kubatsirana pamusoro nokuti ndinogara ndakataura tsumo yekuti mbudzi kuzvarira pavanhu hundiite seiko igotandirwa vana. Ndine nyaya mhuri yeZimbabwe yandinayo panapa yakaitika kunyama ndlovu nokuti kuna amai vane mwana ane 8 months dzokuberekwa. Mwana uyu ari kungoti amai vake anotanga kuvatya achitanga kuchema achiramba kuyamwa. Pakazotsvagwa mubatsiri vakangonzi mubatsiri akangosvika akati ndisati ndaita zvose ndichatora mwana kumubvisa pana mai vake. Baba tsvagai mikaka nezvimwe pana mai apaskuita. Ko amai vaite vakangosirwa shoko rokunzi tangai mabvisa zviri pamuri mozitora mwana wenyu kana pane veukama torai mwana. Asi zvakazoitika zvacho ndo zvandinazvo. Ndine nyaya yekutengwe mhuri yeZimbabwe urungwe kutengwe iyi iri kundirwadza mukoma KB. Nyaya yekutaura pana pamhuri yeZimbabwe ndiye kuti vana 4 vemhuri imwe chete vakafa pa 4 days. vana 4 vemhuri imwe chete vakafa pa 4 days. Kwete kuti kwa baba mkuru kwa baba munene vana vemunhu 1 mukadzi 1 nemurume 1 vana vake 4 vakafa pa 4 days. 1 akarwara achingofa vachibva kuguva vanoshevedzera kuti mhanyai kumba vachinotora mwana iyeye vachinongovika vanonzi mhanyai kumba vachienda naye kuchibva kuguva mhanyai kumba. Izvezvi wechi4 wacho ari kuvigwa nhasi ari pamakumbo asara wechi5 anzi panenge pori kurwara zvakare. Yes. Kuti chiri kukonzera ipapo wekutanga kangotanga kuti pauro pangu panenge pari chinhu chiri kufamba achida kunovigwa umwe akasara achitoka akatoti handisi kunzwa ndiri kunzwa secondary flu akatosara akabata foni yababa vake achitamba nayo magames ake vamwe vaita se vaenda kusvika nhasi tapa 4 wechi4 ari kuvigwa nhasi hatichazivi zvakare umwe 1 anoyo mwana ari pamaoko ari kuyamwa nematambudziko baba Isabel. Ndinayo nyaya mhuri yeZimbabwe yandinayo panapa yemusikana ane 14 days akabatwa chibharu nababa mukuru murume wasisi vake akazobatwa chibharu zvakare nababa mukuru murume watete anzodzi baba vake. Pakati paizvozvo pane zvimwe zvakaitika mhuri yeZimbabwe. Nyaya yekwarusape yebhera rekuridzwa kurodhi mukadzi akabuda mumusha achienda kurodhi akanoona kuti murume wake. Takataura nyaya iyi pano vemwe ukama vakaramba kuti sei munhu avigwa akazofukunurwa. Regai ndikuzivisei pane murume angachinzi ndi wemukadzi uyoyo akabatwa ari mukati. Sisi vaya vekuzonotora murume vachiti murume wangu ndamuona ari murodhi ndaridzirwa bhere vakabatwa nezuro vari mukati. Nhasi vari kupinda mukoti zvakaona tiri kusangana. Yes. Rikiti nyudza igecho chokwadi mhuri yeZimbabwe ndapinda ndiri mukati mekufamba nekupfapfaidza nekutsudzura dziri kuitika matimana wasenyika ino paka ndapindira panyama ndlovu. Ichokwadi mhuri yeZimbabwe nyaya ndiri kutaura panapa ine murume akaroora mukadzi wake vachibva vaenda kunogara semurume nemukadzi. Mukadzi akabva abata pamuviri panga pane pekutanga uyezve ari mwana wokutanga. Nyaya yakaitika mhuri yeZimbabwe ndeyekuti zviri mukati mekutaurika kudaro amai vanove ndiwo muridzi wemurume amai vemurume akaroora mukadzi uyu. Vakabva vakaita mukadzi uyu akatozogara pasi pamba apa mushure mekuendesana kumatare edzimhosva nokuti vabereki amai vemurume vaiti mukadzi uyu haana kodzero kugara pano. Ini ndiri mukristu ndinoenda kuchechi ndinoziva mbiri yekurarama kwemwanasikana uyu ari mukati menzvimbo yatinogara munharaunda ino. Akambodanana nanhengi akadanana nengi vakomana ndiri kutaura akadanana nemurume anonzi nengi akakwanisa kutotisa baba vakagara kumbe kwekusikana uyu akatora murume womunhu. Varume vaiti vose vadanana navo varume vaisiya vakadzi vavo kana kunetsera nemadzimai avo. So mwana wangu inini ndiri amai veruwadzano verutendo mukati menzvimbo inoyi uri kundinyadzisa ndanyadza. Saka ndichaita sei kugara ndichiti muroora kumunhu akaita seuyu. Ende ndini ndinounganidza mamwe madzimai mukati menzvimbo yandinogara ndichivadzidzisa kuti hunhu hunotangira kuvabereki wozodzidziswa vana. Ko inini mwana wangu nhasi zvaenda kunotora mwana akadai munyika ndichanzi kudini vanhu. Ende chokwadi vainongedzwa right. Asi nenyaya yekuti mwanasikana aiti zvandakatakura pano ndakapiwa nemwana wenyu kureva kuti pamuviri zvaisaramba kuti varambe chikonzero mari mhosvo yange yapara munhu wokudhara ende haina kuitwa naamai yakaitwa nemwana wavo. Kaka kana mwana ari wako unofanira kubhadhara kana iri pamuviri anofanira kuita muroora wako nokuti kana ari mukadzi wemwana wako anenge ari muroora. Ndizvozvo mwana achibva auya pamba mukoma KB akabva abara mwana. Chakave chokwadi chokuti madhetsi aitaurwa nemwanasikana nemadhetsi aitaurwa nemukomana uyu akabuda mukoma KB. Chakave zove chokwadi chokuti aiwa mwana aive mwana wemwana waamai ava. Ende kutizira kwakaita chaive chokwadi asi chave inyara nokutya imbiri
yemabasa akabata kumashure munzvimbo imomo mavanogara. Aizikanwa. Yei, Zimbabwe inzwai. Ndokubara mwana akati akazvarwa zvakanaka, akachema, aine maweisi akanaka, aine makgs akanaka, ndokurarama. Mwana asvika mu8 months ndopatanga kuramba mukaka. Mwana aita akabatiswa mumunhu bo, akangoona mai vake yaive nyaya yekuti haagoni kutiza kumhanya, aitotarisa kusaidi ari mwana mudiki kutovhara kumaziso, kusada kusanganisa fesi yake naamai vake, kunzwa kutya. Toita sei vanonamatira vakanamatira, vechivanhu vakaita chivanhu, vane buti vakazama kuzava, amai vakanzipupurai vakati ndinogara pana paini ko kana kuri kunzi chipfambi kana kuita sei, ndinosora ndine mwana iyei pano. Ndiani kwa murume anoda munhu akaita sei nanonhuwa mukaka? Ndinosora panapa, pane kwandinoenda iri chii? Ezvo mukoma KB ndobva kwashedzwa mubatsiri achibva asvika ikoko akaitira zvakataura zvikanzi kwete, baba vemukomana uyu vanosevenza mukati meguta reHarare, uyai nemuroora nemwana kuno. Ndokubva vauya kunoko, vasvika kunoko mhuri yeZimbabwe, ndokubva vaenda kunomwe mubatsiri. Kwavakaenda ikoko vachingosvika chete, vakatoenda vakaperekedzwa nemwe munhu anenge akabata mwana akutotengerwa chikafu mukaka. Zvadaro mukoma wangu vachingosvika kumubatsiri zvikanzi mwana uyu ndatora ndiri, ndoda kuziva mumwe munhu anogona kuchengeta mwana uyu. Amai havafaniri kuita sei kugara nemwana. Pane zvinotyisa zviri pavari but vanozviziva, asi kana vasingazvizivi tinogona kungovayochidza kuti vaonori chii chiri kuitika. Zvikanzi amai makaenda kusikero, maenda kusikero, pamakadzoka muchiti vedu wei nhasi munhu anga ari kukliniki zvanga zvakaoma, ende manesi ari pakliniki paya anoshaina. Takutoreswa nguva ere futi takagara kusvika ndizosvika nguva inoi. Udzai vari pano chokwadi. Ichokwadi here kuti manesi anoshaina? Ichokwadi here kuti makanonoka kubatsirwa kukliniki? Zvikanzi kudini? Ndozuva raita kuti mwana uyu apanduke. Musave neukama nemwana wenyu. Muchibva ikoko muchingosvika pamba, mwana ndopakatanga kuchema, manyepo here? Zvikanzi yes. Zvikanzi chiudzai vanhu kwamakaenda ndokune nyaya ishi. Amai vemwana vanga vaenda kupi? So ndokutendererwa. Zvikanzi aiwa ndozvitaura nomubatsiri. Zvikanzi amai imimi pachenyu makaenda mune basa ramunozivikanwa naro. Handidi kutaura zvaiko zvinozvi, ndichataura zvekumashure. Amai munzvimbo mamunogara ndikakubvunzai kuti varume vamakadanana navo vakawanda ndevapi, vamusina nivo makadanana navo. Regai ndikubatei muromo baba Isabel, timbopinda muchitoro timbonzwa mashoko kubva kuRek Femi Ministries. Tinotenda. Regai katidzokere panyaya yanga ichitaurwa nababa Isabel, nyaya yekunyama ndlovu. Right, enderai mberi. Ichokwadi mhuri yeZimbabwe tichisimudzira ipapo zvakazoitika ndezvekuti nemubatsiri ari mukati mekutaura, amai taurayo kwamaganga muri, iko zvino zvimuri kunyepera kuti kwakati zvakaita sei, but ndikureva kuti manyepo imi munoziva chokwadi. Kana musingazivi kuti chakakonzeresa kuti mwana unyazorwara asvike pakukuvhundukai, zivai kuti zuva iroro kwamakaenda ikoko ndokwakakonzeresa. Kusvika vazotaura mukoma kepi zvikanzi izvo muri kuramba kutaura, but ini ndozvitaura, regai ndizvitaure. Amai ndiri kuona kuti mwana uyu muchamurwadza, iko zvinozvi zvaari kudya sizvaifanira kurwadza, aifanira kunge ari pamukaka wenyu. Nyaya iripo ndiye kuti mune kwamakaenda imimi kuti muzosvika pakuda kuroorwa, inyaya yekuti manga muchirarama nenzira yekuwana mari kune vanhu vechirume muri mukati mekusangana navo, kuti wese wamangoda anenge ari murume wenyu, kureva kuti makaita nyama imwe chete nevarume vakawanda mushure mekuti maitsvaga dzimari. But handisi kukupai mhasva chikonzero panguva iyi manga musati mave nemurume ndizvozvo. But pamakazosarudza kuti muve nemurume zvanga zvadhakwa. Vamaitamba navo hapana munhu anga ari mukati mekuburitsa zvinhu. Maipiwa madhora ma50 cents, kana kutopiwa chimwe chinhu chisina basa rese, kana kutoshandiswa mahara. Right. Saka iko zvinozviregai ndikuzivisei, makaenda kuna mbuya vamakamboendera pakutanga muchiti zvombuya ndinokumbira chose chandinobada chioneke, ndikaita boyfriend ndinofanira kupiwa mari kana kutengerwa stand. Pazvakadhakwa makabva madzokera, zuva ramakaenda kukliniki muchiendesa mwana kusikero, ndokwa makadzokera muchiti mbuya zvinhu zvakadhakwa. Asi mubvunzo ndoda kukubvunzai ndewekuti pamakadzokera kuna mbuya pekutanga pamakaenda maida mushonga wekuti mukadanana nemunhu mugopiwa mari, iko zvinozvi mave nemurume. Pamadzokera kuna mbuya maidei. Right. Zvikanzi kudini? Ndobva vanyarara.
Zvikanzi anditi kana matanga kutaura ingopedzesai handini muri kutaura. Kaiveka kutaura kanenge kanekara pakati. Zvikanzi ndozvitaura. Zvikanzi imimi makaenda kugodobori wenyu. Ndiye godobori wenyu kubva kudhara. Imimi kunyangwe mukaputsa musho muri hapana kurwisai. Asi nyaya yamakaita ndiye kuti mune tambo yamakatopiwa ndokubva masukira muwest yekuti makatarisana nemunhu wechirume akangokutarisai chete akutokudai ende akusiyei. Tambo iyoyo mama inorema. Ndiyo tambo chete iri kutizwa nemwana pamuri yakatakura zvinorema. Tambo mudzimai uyu anganayo. Vari ipapo mukoma KB. Zvikanzizo hatidi kutaura zvinoenda kure. Hatitarisei, ngatitarisei. Zvikanzi izvezvi varume vese vari munzvimbo muno kusanganisira vane mabhizinesi makavanyura nemazita ndokubva mesa muplastic paper ndokubva yamoneredzwa patambo yamakasunga. Izvezvi vari muwest menyu kana pane vari pano madzimai torai mai ava muvatarise. Mukoma KB. Papa imi chakawanikwa ndokubva notarisa kudai mukoma KB. Pamadzimai akadanwa mukoma KB vakadanwa ipapo vanga varipo mukoma wangu. Chinhu kana chakuda kubuda zvakaitikira kuno kuHarare. Madzimai anoshanda pakabatsira kaitwa zvinhu izvi akatoonawo zita rasekuru hanzvadzi amai vake riripo ipapo. Vatori nebusiness kwavakabva ikoko ranga rakatoisiwa ipapo nekuti ndiye mumwe munhu akatonyorwa achinzi vamwe vese ndichazotamba navo but ava ndakatovatageta ndofanira kudanana navo 7 vari munzvimbo. So mudzimai uyu ainyora mazita evanhu. Kana vachida Bhozhongora. Yes, ngonyela kuti Bhozhas. Kana vachida mablateni. Mablaba. Kana kanyemba. Voisa patambo paya. Patambo pepe. Zvavakaita tambo irisungirwa muWest America. Mazita pakugeza anogona kutota. Mazita akaisirwa muplastic paper ndobva yamoneredzwa ichitenderedzwa tambo iyai. Saka kunyangwe achigeza haatoti chikonzero akamoneredzwa patambo but ari muplastic paper. Zvikanzi izvezvi torai bepa iri ngavatange vaenda kunogeza. Vachibva kunogeza zvikanzi vapei mwana wavo. Nokuda kwemazuva kangaita mai ava mwana asingayamwe vanga vakunzi aiwa mwana achakwanisa zvakare kuita sei kuwa mukaka uyu. But pavakapiwa mukoma KB kamwana kuda kutozama kumhanya pazamo kakutotamba namai kachivarova vakatotorwa kubva kuna amai kakutochema kuti kada kuenda kunani kuna amai vakene. Yesu amai taurai nyanyu kuchema musodzi. Murume mukoma KB akachema kuvovora misodzi. Vamwene vakati zviri panapa izvi ndoda kugara nemuroora wangu asi nekuti handikwanisi kumuramba inini nekuti kubva kare vanhu vaiti muri kurambira mwana. Asi ndoda kuti nyika izive kuti zvandaitaura nokuchema ndezvipi. Papa zvakashambadzwa. Zvashambadzwa kudaro muroora uyu achibva sungisa vamweni kuti kudini vari kundisvibisa. Vari kundisvibisa kutaura kuno kunyaya yesitiende kumatare ekusungisa vamwene. Amai navo chibva chiedzera kuti kumatare edzimosva handirambe kuenda ndinofira chokwadi chikonzero ndiri mukristu. Chinhu chindakambochitaura ichi nhasi chadzoka mumba mangu pandinofamba nevanhu vanosara vachidiri chii ndiri mutungamiriri wekereke. Hazvina basa chatiwa nemwana wangu. Ndakataura ndichiudza vana kukwangu kuti mwana wangu akatora pfambi handiri ndozvandoparidzira vanhu kukereke. Saka ndichanzi kudii kana ndasungisa nemukadzi wako no problem but iwewo nemukadzi wako stendi yenyu iyi poto dzokushandisira idzi chendai. Vachibvobviswa pamba. Saka izvozvi mwana waamai ava nemudzimai wake vari kugara kupi? Vari kugara munzvimbo yavakapiwa iyoyo yavakangosumudza ende amai vari kushevedzera kuti chausina ndinokupa asi ndiri kukurumura kubva pandiri nokuti shoko rakataurwa mukoma KB reBhaibheri zvikanzizvo Bhaibheri rinoti usasungwa pajoko rimwe chete nevasingatendi. Ukanzwa kuti kune baba ukaona uchinzi Bhozho hanga aripo iwe uri muprofita kana mukristu ziva kuti wasungwa pajoko rimwe chete nevasingatendi vasingatendi. Handidi kusungwa pajoko rimwe chete nevasingatendi nokuda kwemwana wangu iri ropa rangu asi kana wapanduka enda kunyeke wakada. Nyama ndlovu. Hanzi mudzimai akadini kudzosera mishonga pakaroorwa. Mukoma KB akamboshandisa yagara iyi ndi godobori wake. Ane godobori wake. Asi paakazonoroorwa zvanga zvadhakwa. Kusvika akuona kuti bhedhoro rinogara pamurume zvandanga chiwana ndichazviwani. Apa murume aita mwana uyu ndopaakachidzokera kuti aiwa wangu pamurume but kurarama uri wega aiona kuti zvichinakidza ndokubva adzokera akati ndibikei zvakare. Asi nditori nevanhu akabvunza kuti utori nevanhu vakatageta here ukandipa nemazita avo pane zvandiromaita ndopakaendesa mazita ndokubva anyora pasi ndobva apiwa zvikanzi sungirira muWest. Akabva apiwa mushonga uyu achiyamwisa mwana.
mushonga uyu nemwana uyu zvavakusedza kuwirana pamazita anga aripo panga pasina zita rangu ere ndiriza muzukuru anga risipo ndirimo ndiri mukati mekufamba nekupfapfaidza dziri kuitika matimada mose enyika ino tinenge tichifamba tiri mukati mekupfapfaidza chikonzero kupfapfaidza ndokupfapfaidza zvinowanikwa panhepfenyuro yenyu ine chimuti inenge yakachibata iri mukati mekupfapfaidza paka mapindira papi ndichangoronga dhuventunge mukoma kebhi kusona kwechembere chikonzero nguva skati dzinenge dziri mukati mekuenda zvichiita sei tingasare nenguva chikonzero ntawe zikuti yakudiyana ziri kuita kunyangutana paka ndapindira patengwe kana ndichiti tengwe mhuri yezimbabwe ndiri kureva nzvimbo hurungwe ichi takange tinawo vamwe vacho patugeni tiri mukati mekufamba patengwe mhuri yezimbabwe pane nyaya iri kurwadza vanhu vakawanda kutaura kuno kwatiri kuitira kune vanhu vatori parufu rinova zuva rechi4 kutengwe kune mhuri imwe chete murume nemukadzi pane mwanakomana ane makore anosvika 17 years akangotanga kutaura kuti ndiri kunzwa senge pahuro pangu pane chinhu chiri kufamba angodaro ndokungoti rware nguva diki achibva toshaika sedenda chipatara ashaika kudaro nguva yavakati vari kuviga mwana uyu vanhu vachienda kumakuva muning'ina wake zvakare akabva ati handizi kukwanisa kutoenda kumakuva kuri kuenda vamwe ndiri kunzwa senge flu amene zvikuita pahuro pangu vanhu pavakaenda vakasara kumba vanenge vachibika parufu nekuita zvimwe vakatozokwanisa kuendesa shoko kuya kuri kucherwa guvani vanhu kuti manyaya kuno kumwana vatopedza kuviga vachinoti mwana chibva shaika mwana ayuyu mwana wanakomana wechi3 zvakare achibva aita sei vanhu vachidaro vachibva kumakuva zvakare mwana musoro ndobva atofa izvezvi wechi4 kupedzesera uyu akatozotorwa nehama yemurume ane mufuyo achibva ada kuzama vachibva kumakuva ndokumhanya nayo kuti aende nayo kuchipatara ari murodhi mwana ndiye sarei iko zvinozvi vana ava vakaberekwa varipo 4 vese vafa wechi4 wandiri kutaura uyu ari kuvigwa nhasi mudiki wachona zvakare havasati vaziva chikonzero umwe mwana arikuita sei ari kuvigwa nhasi wechi4 so zviri kutorwadza vakawanda mukoma kb kuti zvinhu zvakadai so izvi vana vashaya mazuva akatevedzana 4 days dzakateverana makuva anokona kuita 4 vakwanisa here vana ava kuitwa postmortem kuti aonekwe kuti chii chakonzera rufu rwavo no apa chiripo ndechekuti izvo vane chitendero chavanonamata chisingakwanisi kuti vaende kupi vaende kuchipatara mwana akanga ada kutoenda kuchipatara akanga atorwa nehama yemunhu ane vana ava asinganamate chitendero icho ndiye akatobvuta mwana wayo achizama kuti daindaenda sei ndaenda kuchipatara achibva shaikari mwana nai baba Isabel pachine here chitendero chinorambidza vana kuenda kuchipatara kune vamwe mukoma kb vekuti makatotaura navo muchitaura nyaya dzechipatara matiri kufamba mukoma kb tiri kuwanikwa vakadzi kana vana vakaisiwa maplasta ekunamiwa nefulawa vachinzi ndiyo plasta vachisungirirwa maplastic paper mumaoko nemakumbo vachinzi ndio zvatinoita kuchechi kwedu atiende kuchipatara variko saka zviri kunzi vana ava makakwanisira kutaura nevabereki vacho kuti vazive kuti chii charova chii chawira mhuri chavanoziva ndechekuti rufu mutongo waMwari saka vanhu mukoma kb vanhu vari munzvimbo iyo vari kuchema kunonzi kuhuhuta kurwadziwa rufu hongu mutongo waMwari but kana tichiti pamba pane mhuri pagore pega chaipo kuti mafamily anoziva kuti kufa zvinotorwadza kuti pagore pafe munhu 1 vanhu vatinotarisiro iyoyo uyezve mazera inzwai kuti mwana mukuru ane 17 years nevaning'ina vake ndevamwe vanhu vane zvakawanda zvavakamirirwa mukurarama mukuita mukati menyika asi vari kufa mwana asara ari kurarama wechi number 5 akakura sei mwana mudiki atori pamazamo ari kuyamwa ndiye mwana mudiki asara saka vanhu havasi kuziva kuti pavachabva zvekuri kumakuva pazora nhasi chii chinoitika zvakaoma regai tizonzwa kubva kuvadiwa vateereri nhasi musi wechina chinotapira Thursday 10 October 2024 pfapfaidzai chimwe ichokwadi mhuri yezimbabwe ndapindira zvangu paka ndapindira kwarusapi mhuri yezimbabwe ndakataura nyaya yekwarusapi ndichiti kune nyaya yakaitika yekuti kune munhu akafa afa kudaro asi kumashure varidzi veukama vane munhu akafa vakutsvaga nyaya iyi vachiitsvaga inoti iyo kune mukadzi akati iye ari pamba pake ndokunzwa kuine motokari iri kuridza bhera
kurodhi about 100 meters kubva pavanogara kuenda kurodhi. Ndokubva apiwa saini nevanhu vakanga vane motokari kuti vachinongedzera senge murodhi. Mukadzi uyu paakabva ikoko ndokutarisa murodhi achibva aona murodhi mune munhu akarara, achibva aona murume uyu ndiani, wanike murume wake. Asi kuhama dzemunhu kuhama iye anoti murume wake, asi kuhama dzemurume dzinoti igirlfriend chikonzero muroora dondo anga asingazivikani kubva kuhama dzemukadzi. Murume uyu aibva munzvimbo yevhengere mulokesheni mudhorobha, asi kwaakanga aenda kune girlfriend yake kumamisha kurizevha kusiri mudhorobha. Zvadaro mhuri yeZimbabwe, mukadzi uyu achiudza kuhama anoti iye akatakura munhu uyu achibva naye kurodhi, ndobva aenda naye kumba ndokumubvisa hembe dzaanga akapfeka, ndokutsvaga motokari yaakahaya kumutakura kuenda kuhospital. Aende kuhospital achibva anofa, ndopa akazofondera hama yemunhu akafa achivaudza kuti muri kuzviziva here kuti mukoma wenyu yaita sei, afa. Ndopa akataka kuudza vemwe veukama pavakaudzwa zvinhu zvachifambira nyaya iyi havana kutsvaga zvakawanda. Vanoti munhu paakatakurwa akaendeswa kuno mumwe dokta akataura mashoko ekuti tiri kuona munhu ane tambo yakatenda muhuro, saka zvinoreva kuti munhu yakaita sei akazvisungirira. Vakatogadzirira mapepasi zvese nematsamba ekubva kupolisi nekwadokta kusvikira munhu avikwa. But pane vamwe veukama vaipikiswa vachitedzera kuti izvo mafira aita munhu uyu kana muchiti akazvisungira, tiri kukumbira kuratidzwa muti wacho netambo yachona, uyezve kana muchiti akazvisungirira wacho akanodambura munhu pamuti ndiani, zvakashayikwa. Right. Mukadzi uyu achibvunzwa paona pakadonhera munhu hama yako seboyfriend yako, wakaonekwa nani? Anoti hapana. Wakamutakura nani? Ndakatakura ndega. 100 meters hapana mwe munakagokona here? Zvikanzi hapana. Pawakapinda naye mumba wakaudza vavakidzana here? Handina. Ko mota yakakuridzira hoti unoiziva here? Handiizive. Ko mota yawakahaya kuenda nemunhu kuchipatara unoiziva here? Handiizive. Vakaisa pamubvunzo pawakamubvisa hembe dzaanga akapfeka uchimupfekedza dzimwe kuti aende kuhospitari, wakabatsirwa nani? Ega. Zvese akaita ega. Ndokunosiya munhu kupi? Kuchipatara. Azofa ndopakaendesa shoko. Pakavigwa munhu mukoma KB, ndakatotaura nevamwe verudzi vedzinza ndikati hezvo nyaya iyi madhivhaita veukama, pane vamwe vari kuti kuviga kwamuta munhu watiri kugusikana nako hongu tose tiri kuti munhu afa, but toda kuziva chauraya munhu. Ndakadavira kunzi hatitoda kutamba nenguva isusu, regai tiite sei tivige munhu. Vakatipa nyaya ndivotese nyaya pamhepo, tichipedza kuisa nyaya pano pamhepo vakaenda kune mamwe maoffices evakuru mapurisa pachavo vakaongorora nyaya vakaiona, kukatumirwa vanhu vakazounganidzwa veukama kuti munhu ngaafukunurwa. Munhu achibva afukunurwa, munhu afukunurwa ndokuzonoitwa postmortem. Hey, postmortem ichibva yabudisa kunzi munhu akapondwa. Pane kumwe kurova kuri hati kwakarova musoro kureva kuti ndo zvakakonzera kufa kwemunhu. Right. Kana kwadze munhu akapondwa, pane vakomana vanoshanda vasina mauniform, kwazoita vanoshanda vane mauniform vanotokagara vanosimudzira mabhanja avo vandinoti ZRP, Zimbabwe Republic Police. Ndokuchitanga kune vasina mauniform vaya kuenda kumukadzi vakuita tsvakurudzo, vakuita bvunzurudzo. Wekutanga akatanga kubatwa mhuri yeZimbabwe, mukadzi uyu akabheki aine munhu waigara naye, ex wake ndiye munhu akatanga kubatwa nemapurisa. Ex? Yes. Anga iri boyfriend here kana kuti anga ari murume? Handina kuzodzika mukoma KB achibuda ari ex ndiye. So pari kunzi ex uyu panenge pakamboita maoko kana kurovana, ndiye munhu akapedzesera kuonekwa aine munhu uyu paine kurwisana. Ndobvatorwa nezuro pakatorwa munhu uyu, mukadzi uyu anga asikaonekwe, but pane mashoko anozotora kubva kuhama ekuti izvo hanzvadzi yemukadzi uyu anove ndiye akari girlfriend yemufi ane hanzvadzi dzake kana hama dzake dzakafonera hama dzemufi dzichiti taikumbira tikuonei timbotaura. Asi asiri mukadzi, dziri hama. Tobva ipapo nezuro paka sisi ndokubva vabatwa. Vakabatirwa kupi? Vakabatirwa kunonzi zita rakundibata asi kwarusapi. Vanga vasingagare pamba. Kana ndisida kukanganisa amene kudinga kutsanza guru. Okay. Kwavakazoita sei? Asi shoko hombe ndira kuti vakabatwa. So sisi ava vabatwa na ex husband kana boyfriend. Mukomana pakabatwa ane madays
nhasi ndopa vanzi vese vari kupinda mukoti. Dzimwe dzenguva kutaura kuno kwandiri kuita tatiwa nezvimwe zvabuda. Mutumbi wemushakabvu wakachengetwa here? No, pane zvinozvo asi ndavabvunza kuti vakauita seiko zvinozvi. Ya saka ndopava nenyaya. Ndopava nenyaya iko zvinozvi. Yekwarusapi. Baba Isabel, muchiri kuyeuka here pamakatsudzura nyaya iyi. Vateereri manyama maprofita vakataura kuti mukadzi uyo ari kuti pane motikari yakaridza pera kuti pane munhu akarara kuno kuroad. Yes. Achiudzwa akazomhanya akanoona boyfriend yake. Akazoitora ari yega. Boyfriend iyi yange isingakwanise kufamba. Mukadzi uyu akamusimudza. Akaenda naye kumba akanomuchinja hembe. Baba Isabel kuchinja hembe. Kuhaya motikari kuenda kuhospitari. Yes. Ari yega. Asi mukoma kebhimbo kachoka nyaya iyi. Zvese zvataurika apa izvi. Hapana nyaya muhuro makazorikwa makadhinda tambo. Takutira kunzwa kuti iko tambo yakauya sei yakadhinda muhuro. Ndo basa remapurisa iyi. Vakomana vaya vanokubvunza. Pane pamwe pavanomboisa munhu pakona. Perunyararo. Pane pavanoisa munhu pakona. Baba Isabel, mwana komana kunyama ndlovu achiudzwa nemubatsiri zvinhu zvanga zvine mudzimai wake. Handiti zvanga katakura. Ichokwadi. Vaipaka kuti mwana arambe mukaka. Akati kudini? Ndati mukoma kebhi murume akaguta neshungu. Ende kukuchemera kwanga kusisina chikonzero amai vanoti ndakambokudza. Shoko rokuti ndakambokudza mukoma kebhi rinorwadza kunyanya vakawanda chikonzero zvinenge zvisina kumira mushe kana wakunzi ndakambokudza. Muri yeZimbabwe regai ndikuzivisei panguva ino muri yeZimbabwe ndine nyaya yandakatakura yandoda kutaura pana pazvikuru sei inorwadza inogomboka. Wamukaseke tapiwa tapsingwendere chimuti vakabata ndesika kangano joramu ndefenyiro mafumbidzo akabada chimuti. Nyaya yandoda kutaura pana pamukoma kebhi inyaya yekuti muri yeZimbabwe munoziva nokurwadza chitiko chinorwadza chakaitika pambare pamusika. Pambare pamusika veduwe musika wamunoziva mungave kublawayo mungave kwamutare mungave kuchipinge mungave kwamutoko hapana asingazivi nemusika unonzi retail uri pambare. Mabatiro anoitwa chimuti muretail. Mabatiro chimuti muharare uye zvebasa ririmo imomo. Chinhu chandinoda kutaura mukoma kebhi nyika pachayo yarasikirwa nemari nokutsva kwemusika wekumbare. Kutaura kuri kuti muchika wakatsva kusara dota. Awese angari musika izvi zvari kuchema nokuti ane changa inacho. Ichokwadi. Kubva kune vari dzematebho kusvika kune vari kurenda ndingangoti munhu wese ari kuchema. Mashoko mamwe andiri kugamuchira mukoma kebhi anorwadza. Kune vanhu vaitora nzvimbo iyi yokubasa yokutochengetera mari dzavo imomo. Kutoisa kana chinhu chakafanana nesefa kana kuti mari yangu ngaigare imomo ndinogona kutoitora ndichienda kunohodha ndichiitenderedza. Kutaura kuri kwatuita mukoma kebhi kune vanhu vari muzvipatara takutogamuchirwa mangosvika kudaridza kuti kune rumwe rufu rwakutotora kuti rinenge ratokonzereswa nenyaya yekutsva kwemomo. So chokwadi mukoma kebhi zvinhu zvakaoma. Nyaya yemoto zvakare iyoyo kutamba nemoto kwakaoma mukoma kebhi pagirl v1 zuva iroro ramuka mumusika wepambare uchicha muretail. Pane zvimatuckshop zviripo kwozoitawo ndezvematebho ipapo. Pane vanhu vakatsvaira marara ndokuenda kunounganidza pasaidi petuckshop yemazenge. Vachibva vati yatsvina iyi marara aya regai timapise ndokubva vapisa marara aya achibva atsva ndokupisa zenye richibva raita moto zvange zvakagumwa mukati nezenye ndobva zvatsva ndobva zvaita moto ndokutaka kupisa magirosari ari mukati. Muridzi wetuckshop asati auya nemakii zvikatanga kuonekwa nevanhu vamukirawo zvavo kumabasa avo kuti tuckshop iri kutsva iyi payakazovhurwa mukoma kebhi zvanga zvadhakwa nekamoto kadiki ende aitotsvairawo aiti ndiri kuklina ndiri kupisa marara. Moto uchibva waenda kutuckshop. Zvinhu zviri mutuckshop zvatsva. Pakaoma baba Isabel. Zvinorwadza mukoma kebhi. Munhu unenge uchishanda nesimba kuti uwane kachinokubatsira asi zvinobva zvangoenda pasi zve. Ndine vamwe vakuru vandataura navo ndiri mukati mekutaura kuti nzvimbo imwe neimwe kana ikanzi shop ngaive shop. Zvinoitwa imomo ngazvive zveimomo nokuti pane rimwe dambudziko ranga richichema nevamwe vanhu vari mukati mekutaura kuti
nzvimbo iyi yakafanana neretail. Inzvimbo inotengeswa but mukati umu manga makubikwa zvakare. Okay. Mune vamwe vangauta bhizimusi rekuita sei? Rokubika zvakare. So dambudziko kana rauya riri rekuti mukati matsva, obvious dambudziko nderemoto. Moto wabva kupi? Munhu angachisuta fodya reka kukata chigusani chake, pane vanobika, pane asiyawo here, moto usina kudzima mhepo ikauya, hazvichisina achaziva kuti nhasi kwatsva hongu, but magara kuti muchibikwa every day, but musingaite sei? Musingatsve. Saka nhasi chaita kuti mutsve chii? Zvinorwadza mukoma kepi. Vanhu vari kumukoma kepi mukavasvikira munonzwa tsitsi. Zvakaoma. Zvinorwadza. Regai tinzwa kuti tsvakurudzo dzichaitwa zvinobudisa kuti moto wakabva kupi. Tiri kuinzwa nyaya iri kutaurwa iyi. Ndedzimwe pfungwa dzevanhu. Kana vakarohwa back to sender vari kudii kutsvaga vabatsiri sei vari kuramba kuenda kuchipatara? Ndo pandiri kuti mafungiro avo hazvingaiti kuti vana vangafa vachiterekedzana kuti mumofa nhasi pamunoviga umwe mumofa mangwana ofa umwe voti kuchipatara hatingi vongofutsira vana. Vanenge vanoziva zvavakaita kusera. Saka pakadaro veukama voita sei? Choneka ndichokuti voukama vanonesa kuti vapindire nokuti kana muri baba pati namai pati muna vana vari kufa. Kuti voukama tidzopindira imimi varidzi vana vari kufa muchiratidza kuti zviri normal tinopindirawo pakaipa. Asi dzimwe nguva veukama vanofanira kutora vana voenda navo kana votofamba nokuti mhuri inogona kutoparara. Ko kana wakatora mwana wacho akafira murodhi ukazoti wauraya mwana wangu naye wafirwa navana. Avaiwe tiri kutaura nani ari kupi? Mbare vari pano pazimuto kumasvingo. Kuri sei kumasvingo nhasi? Masvingo kuri kudzivirira mukoma KB. Ndi king ani? Chief Mbare pano pazimuto apa. Chief Mbare. Tisi vamhare vari nyaningwe wani muzvitoro wakarongeka. Aiwa tinotenda Chief Mbare. Zvakanaka mukoma KB. Maita. Chief. Halo. Zvinoita here kuti veukama vaende kumapurisa kana kuti vaende kuvakuru venharaunda kurungwe uko vanotaura nyaya iyi? Voukama munogona kuenda kumapurisa. Asi tomboti unofa wanga ari complainant ndiye nyakufirwa navana. Kana iye nyakufirwa navana akazorekeza kuenda kumapurisa kwacho, ono kuti mwana wacho wafa ndowako here, unonoimirira uchiti chii nyaya yacho. Regai titombotsvaga kuti constitution inoti kudini panyaya dzeutano. Ndopanda panyaya dzeutano hongu pati kusaziva kuti vana ava vanga vachiri muzera wokunge vari vana vanochinge vachinzi vana here kana kuti vadarika they are now over 18. Vatori pasi pe-18 years vese. Saka ipapo mutemo unogona kushanda hao nokuti mwana wose unoratidza kuti constitution yedu yeZimbabwe inoti mwana wese unofa wanga ane access to health. Exactly. Saka ipapo pane pachimira pakadaro. Tinotenda Chief Mbare. Zvakanaka imambo. Maita basa mambo. Mukoma KB. Yes baba isa. Ndakaona mumwe mubereki achisungwa nenyaya yekunzi asi kuendesa vana kuchikoro. Iso kwadi imosva. Vayaripotwa nevamwe vanhu. Azvikasiyani. Imosva. Munhu wese ane kodzero yokuwana dzidzo. Munhu wese ane kodzero yokuwana upenyu hwakanaka kubudikidza kana kuwana utano. Saka kana muchirambidza mwana kuenda kuhospitali zviri kurevei? Iye achizova pete kumurambidza mozwana chimwe chamaita chaita kuti ararama. Bari chamamira nacho kana chichikona kuraramisa munhu. Icho chekutengwe chandivhundutsa iyo inyaya inosiririsa mufunge nematambudziko. Varoisoka vanorwadza. Hei, tisati tapa mhosa kuvaroi. Baba namai avo ndezvipi zvavakazama kuita kuti vana vapore? Muri kutaura kuti pane mwana anga achingobatwa neflu. Handiitika? Yes. Dai waro wakaenda kuchipatara wotsvaga kuti chii chakakonzera kuti mwana uyu arware afe. Hakuna akangodonha mukoma keve. Kwai mwana umwe ane zvaitaura wokutanga kwana ndinoita senge ndiri kufambwa nechino pauro. Handiitika? Umwe akatiridza senge kaflu. Umwe achita senge pauro pamwe pari kuita sei? Kana mwana ataura mukasvika kuchipatara variko vanokubvunza kuti uri kunzwa sei, wokupa treatment inoenderana nezvakuita sei nezvauri kunzwa. Kana zvaramba chibhoyi chacho chiriko. Yes. Kuchechi moenda. Yes, but tanga imaenda kuchipatara. Ambassador Tinashe Gotora akachibata chimuti kuti Rasnolai anzi Waterloof Pretoria. Madzibaba Matthew Chiwara hero basa mubatsiri akabata kagrafti. Hanzi tibatsire iwo neuyo akabatsira panyama ndlovu nokuda kwekuti titori nedambudziko ratinaroka mumhuri medu baba Isabel. Icho kwadi mukoma kebe tinoti 0781 150
770 0781 150 770 kana 0713 072 358 0713 072 358 0781 150 770 0712 910 770 ndinovimba kuti ndidzo namba dzacho. Baba Isabel vanenge vachida kukubatai kuti vakupeika nyaya pamwe chete nekutsvaga nhamba dzevabatsiri munobatika sei? Ichokwadi muri yeZimbabwe vanenge vachida kundibata munondibata panhamba dzangu sabocho, nhamba dzisina chipomero, nhamba dzisinganyadzisi, inhamba dzinoti izvo 0771 545 025 0771 545 025 0771 545 025 ndinovimba kuti ndidzo namba dzacho. Ndapota musabhipa sa agogo, every day is a Friday. Po rikiti vo.